SIS MELLY. Yes, my titi. Come with say. Do you like to could say? Did you bomb Rupenge for Maxenana? No. Felicitas. It's not a zero. It's high time that he must realize we have to come together now. It's a high time we have to do something. And test all the social lights. We have to come together and do something about Pamela Tamira and that group. I was watching your live yesterday night. Ne muchitaura how you succumbed to blackmail yake to her inbox or his inbox and muchinopa update of your life. Who is she? Aiwa inini ndakasakamba kuti kandazoti fuck off ndaona kuti hapana zvandiri kuita because ndakambotanga chamyengerera ndiri kunoku ndichiti munhu uyu asaburitse nyaya but ndakatozoona kuti no, I'm now living as a prisoner. That person anoda kutsvagwa zveshuwa kutotsvagirwa vakomana veIT. You know SIS MELLY tikabatana. Do you know? No, ndopanda kumira maititi now. We are going to take all the socialites now. Cheta group. Hapana zvokuvengana kana muchivengana muri masocialites une tombo mombo siya. Panovengana vanochatuwira mimbosia. We are coming together as socialites now. Together muchete so that we do something one. Ati muchita izvozvo musakangana kuti ane vanhu vake semo masocialites asingaposte achibhasha, ane vaakachuza kuposta achibhasha, then ane vanomutuma kuti chita so chiposta chakati chituka nhingi, ane grupu rakewo vanenge riri opposition. Saka just know kuti we are not going to be in this together. Kune vachange vari kuside kwake vanomufeeda information, then isusuwo tinongoshaudwa every day. Like inini anotori nemweya wetsvina chaiwo kutoti ndakatoona kuti uyu munhu uyu anotoda kutondiparadza. But ndakazoseka manje nekuzvita full of I know haatombozoti I've been in UK for the past 2 weeks. Asi anozvita muridzi we.com. Anoda kutanga anoziya zvevanhu sereki, but chokwadi ndechekuti anopiwa information yevanhu. Yangu chayakatadza kuibata this time. Do you know that I've been in the UK for the past 2 weeks? It's almost 2 weeks now, but harinambobvira rakazvibata because Pamela chandinoona anofeedwa nevanhu information. Iye pachake haana information yekunzi anonzi ari perfect mukubata nyaya. Anopiwa vanhu pane vanhu vanotomutambidza. Inini pandakaita cut off friends SIS MELLY nekudza vanhu masecrets ndo pandakatoona kuti inga zvinhu zvangu private. Like now I've been in the UK for 2 weeks pese pandiri kuposta mapicture hapana ari kumbobvisa kuti ndiri ku-UK hapana kana one ari kutombozviziva. But I've been here it's 2 weeks now. Ndo panozonzi Pamela Tamira anobata mafaira anenge audzwa nevari mudhuze. Saka ngatitei tichiziva kuti munhu uyu ane vanhu vanomuinfluenza, otherwise iye pachake hapana ritoriwo zvaro duzu nunhu zvaro risina kana harina charinoziva, but rinofeedwa vanhu vakaona kuti ndiye anokwanisa kuparadza vanhu. Saka he or she is a weapon to destroy. Munoona chinondinetsa chinondishamisa ndechokuti chii handiti maZimbabweans claim to be Christians, claims to be andizivi, and they come and call us varoi. Vanotidedza varoi handitika. Vakaunganira Pamela Tamira destroying somebody else. And at one point I think ndakambosangana nepost here somewhere achazi kuWhatsApp group yakanga yakapostwa mwana wenyu asina chaanoziva, just a kid. Who does that? Because chinyarara andimaona that's not fair. Ndaenda kuinbox kwake Melly, ndakaenda mazuva atanga nyaya dzemari aiuyo bhati ningati ndaenda unoziva Melly unoita unge mwana mudiki mangwanani ndokumburoka usaposte chichi, but notozoona kuti watoo a victim, you get disturbed. Ndakatoita pressure even kuti azoziva even zvekuti who is my man here in UK angasina kana idea. Akatozozviudzwawo nevamwe vanopenga vanoda kuti usasina basa, but munhu uyoyo hapana, anongoudzwa neivo vanhu vanenge vari muzasi medu. So we need to stop this ningirikini because kuti vanhu varwe even paFacebook chaipo ndiPamela Tamira, vanhu vaite division anorwisanisa. Yes, anorwisanisa stereki like vanhu hapana nombozviziva kuti I've been in UK for 2 weeks. Vanhu vese vangofunga ndiri kuZimbabwe nandichiposta zvamboza ndakatoona kuti hauchatoite chinhu, hauchatori happy, hauchaite anything, anenge achingotora achitwista zvinhu.
nditopinda makuseni ndichitobvawo kumaricho angu kusenzeni kunoku nditopinda inini pandakati zvoni ndipo kanhamba ndichida musendera mavidheos pane pakambotaura nyaya itanzi wanziwa pamba pako haatozivi kuti ndakabviswa pamba nemunhu wangu hapana chaanoziva 0 brain saka nzanzi wadzingwa pamba wamuchichi ndikati Pamela ndipe kanhamba ndikuisire mapicture ezviri kuitika akandipa South African number so I believe kuti maybe ari kuSouth Africa because akandipa South African number akandipa achitisenda information ipapo so kana asiri muSouth Africa oro ane maagents ari muSouth Africa because akambondipa eSouth Africa gandigoitsvaga kuinbox yaakati nditumirei anonzi machi mapicture paitaura nyaya yekuti anzi madzingwa pamba but manumbers akandipa ari kuSouth Africa saka anoda kunzi akatsvagira munhu we-IT pane vanhu ve-IT vakanga vambozvipira but ngoti mazano nenyaya yemari mari iri kundinetsa pane anga azvipira ndichatsvaga namba yake private investigator akati we can dig deeper kuti tione kuti ndiani Pamela maititi ina ndioni kuti chiri nyaya yekuti kwanzi Pamela Tamira ega zvakutongobatanidzawo negroup racho neMafira kureva because this is maitiro achona haasiriwo and atirambe kuti tofakuita magroup akadai kuti zvinakidze nekupusha but now vakupusha zvinhu zviri narrative isiriyo handimaona ini unoona zvinoitika zvisiri zvokuti private investigator zvinongoda IT managers anopinda anoheka masystem emakambani aya zvinhu zvidikidiki vanoswera vapinda apa because this is not mozati ndapinda makuseni maiti ndichibva kwandiri kubva ndiri kusangana nemumwe munhu ari kundifonera kuti SIS MELLY picture ndikati picture yei zvikanzi picture yemakanda ndikati ndakanda kupi maiti anambokanda picture ini zvakaita izvo ndaitadza vanhu mukomana ndaiti ane video saka pandaisikula pachat yandandasenderawo munhu mukomana iye angabva undisendera picture achindibvunza kuti picture iri nai wakamboriona here handiona wakariona here mufoni yaya yawaiti wakaona handinobva ndati I don't know the picture ndirizivi picture then wanotora picture iroro asiya munhu wandakaposta uyu anotora picture risinei nenyaya taitaura akukuropa nelife yangu kwanza abatanidza kudai so akukonvinza vanhu kuti SIS MELLY vakabudisa picture iri vachiti picture iri ndiye taira handi muri kuona I never posted any picture inini I never showed any people any picture or posted any picture handimaona ndizvoita kuti nditi what kind of a human being is this why ari kunyepa apa kwanzi kuri kubheshwa kwekwesereke tajara kubheshwa every day but chandoda kubvunza ndechekuti why kuchibheshwa people every day kubheshwa izvi kana vari kukanda mind faces motozvipedzerawo time hatina kupedza time chako chai masatanisi because dai muri vanhu vakakwana even iyo yongogara chingoti imimi SIS MELLY makadestroya vanhu people change munhu kana atakuchinja life yake ka haurambi wakabatira zvinhu zvakudhara we speak of in the now mirai SIS MELLY imboudza vanhu nyaya yekugara chingoti iwewe wakambodai iwewe wakambodai ingaoni wakamboparadza vanhu kana MELLY akaparadza vanhu kumvenge akachinja handiti mazuva ano akuita zvecharity let's move on kuti varamba vachingodzosa nyaya dzekumashure vanhu vese vane past hapana sina past mhani yamunoswera muchingoti MELLY akazodai kana kuti iwe maititi makazodai maititi makazochemera blambi that was then fuck off nezvamune muchitaura izvozvo nezvakudhara vanhu okay, I destroyed vanhu vengevenge. Are they not destroying people kumafira kureva? These so-called people, what are they doing? Are they not destroying? They're doing the same. Yo way yakazodai saka ndobva zvadi Mwari chani vanhu vakaregerera vakatoenda kudenga mbavha mbiri chedzo pakarorwa pamuchinjikwa imwe mbavha yakati Mwari ndoda kuenda nemi kuumambo haana mboti nekuti wakaba wakaponda akaenda naye kudenga imwe ikarambawo zvayo saka munhu anochinja. You don't keep on holding nyaya dzakudhara dzekuti ninga akadai so ndo zvinonesa iwe uri Mwari here uda kupedzisa upenyu hwemunhu kuti I am God iwe wakambodai ingawani iwe waimboti kuita sei kudini ina handina basa nemaangriface I don't give a fuck whoever who send angriface kwandire ndechekunditi hapana izvezvi ndirimo muUK 2 years ndakapiwa mapepa ndiri pfimfimfi ndiri munomu asi vaibhejana Pamela Tamira uchera kuti haamupinde ndirimo one UK it's been 2 fucking weeks now ndirimo ndakati zobi ndiri munomu unonditei hapana. They just want to see a person down and suffering and crying. Unonzwa kufara kuona munhu achichema ungati iwe ndiwe Mwari izvo ukatsvaga kuti Pamela Tamira ndiani itoriwo rimwe godhawo zvaro risina kana life risina kana anything inandi mutye dai aibuda pachena Pamela uya ndiri kukutaurira MELLY ina handimbomutye dai aiwanikwa pachena chaipo kubata kudhinda chaikozi satanism ndo rinodestroya vamwe vese vanhu vese vakuitwa influenced nemunhu anonzi Tamira uya kunzi hanzi Tamira ndiani yese yekubudisa nyaya dzevanhu
ofu oga ane vaanoisa nevasingaise. Zvinongoratidza zvega kuti vasingaise ndo vanomutuma, ane vaanoprotecta. Dai angari munhu ari fair anoposta nyaya dzevanhu vese. Unoona anopreserva vamwe vobva vanzi chakati vamwe vopreservwa vamwe vonzwi zvino ukagodini hanzi bvapo waita ke unotozvinetsawo zvakweyo. Nditoriwo memurume wangu duzviwo unondudza zvekuti hanzi ndoita ke we nditoriwo mumujolo wangu ina handina kana time neke iwewe ita ke yako urikoko urege kundinvolva muzvinhu zvako. Stupid idiot. Ndamo wakatemba uchifunga kuti zvinhu wakapenga sterek. Stupid idiot. Pane comment yeuyu anonzi Mimi Rutendo hanzi makaposta picture. Handi kurikona zvandandikudzai. Murikona zvandikudzai. Pane uyu anonzi Mimi Rutendo. Mimi Rutendo hanzi makaposta picture. Wakambona uchiposta picture iyi. Ndosandiri kupopotera izvozvo. Ndonyaya ndiri kupopotera pano. Handina kuposta any picture but Pamela wenga aida kunokupotrera yuko kuti ndakaposta picture. I never posted any picture nekupona apo. Ichero pakaitwa keweki ronzi chalo ndiri kuti warwadziwa neikeweki ambuya vako here. Ndiri kugezesa mbuya vako here iwe suchanyani. Msatanyoko ndrugeza mbuya vako iwe utaura izvozvo pamwe autori mauna kana visa kana rekwenda paMozambique. Idiot. Zvakushota kandakariwana ndakapa crossa pabhodha pamaita hamcrosse 2 weeks ndiri muno ndakagara ndakati giji gweje ndichimuka pandodira. And then what will you do? Nothing. Napamera wacho what would they do? Nothing. Dakufuta unge mutungo mune zvamunoziva stereko muri vazivi. Ndimo what you think you can just come and destroy people. Meli wacho makamvhirira ati upenyu hwake hwakamira here because mapost even zvamakandiposta zvemari zvekuti mari makazodini maposta zvemari zvacho makazodini maposta futi maifunga kuti zvichadini zvichendobva. And then ndichingoripo chikurubira mama kandrongera. And then I'm still here outside playing. Simple. Dauchikidzira nhanhu asina nebasa rese. What the fuck? Who the fuck is Pamela Tamira? Dai aiziva sterek angadai akaziva ndakauya kuUK 2 weeks ago. Hapana zero rinenge rakamirira kupiwa nemainforma. But rakapiwe this time pakashaya kana informa. Wedza ndikageza chembere ndikageza harawa hadzisi harawa dzokumba kwenyu bhozi mbuya vako augoni kuvabhadhara mari yekuti vakweshwe mbuya vako irombe. Saka ungatombozivi kuti chii chinonzi kugezwa chembere. Idiot. And then now munoona mistake. Stupid vanoda kujaira kuti hanzi chi chamukura kusvika zvanaka. Ndirimo muno ndiri gumbo iri kuti pfa ndirimo pfeo. Idiots. Munoona chinoitika ndechekuti izvozvi umwe munhu anobva auya oti hanzi just because maititi send a request here vaisa request yekuti I want to join the live. You don't like Linky, you never like Linky. Come on, guys. Ina ndina vandovenga vese ava vese vana vadiri kwandiri vaningina pana vandovenga inini. Hanzi inini ndinoita ghost. Inini ndouya fair. I don't need to create a ghost to tell you what. Me I tell you. Andina time neghost ndopenga ndokwatani. Andishande kumkwati monza zvekuita ndoita ghost rekuita se ghost rekuna Mafira ndashaya zvekuita. Inini kuita ghost kuti ndiloge Mafira ndashaya zvekuita. Chero ndisina zvekuita. I can never tofia kwa anditezva Mafira kureva andipenga andirwari. Ghost rekuita se ndomu address ndega ndakadai Pamela Tamira iduzvi ndindadaro. Ndindadaro. And then what? Ndinodi kuuya ndiri ghost rekuita se rekutyani ndotyani pano paFacebook ndofana kuuya ndiri ghost ndakazviti prudence. Andiite izvozvo zvekupenga iyi. Andiite ndoya ndiri nini amaititi. Fuck off. Takujairira sina basa. Munoda kunzi mukwatise vanhu vapinde mudepression vanhu vari kurwara vachifa. Muchida kunzi muri rulers of this country. Idiots. Kana mune magatsi munodi kufamba muchienda kuseta house kunorova munangagwa munoda kupedzera chungu kuvanhu vasina basa. Every day maBP anenge akakwira kuidzwa nevamwe vanhu kumwe munhu akagara kana mumukukumo. Nonsense. Ndindadaro inini ndo zvandataura. Idiot. Sade kujairwa SIS MELLY motoshaiswa mufaro yowe zvakazoti haina andibhowa pakunonyora zvinhu zvandisina kutaura ndopa andibhowa kuti sisi vakaposta picture. Did I post any picture here? Ndakaposta picture inini. Unongodawo zvako ungoda ngozvinunudzirana SIS MELLY makabvira rini ko vamwe tatatombo paFacebook mamapo ndimuchawachiswa nekuti anzi pana Pamela Tamira auya akataura. No. Aititi batikana ngataure zvinhu zvechokwadi. Ngataure zvinhu zvechokwadi. Ngataure zvinhu zvechokwadi. Ngataure zvinhu zvechokwadi. Kwete kuti anononyepa. Ngataure zvinhu zvechokwadi.
Now it's high time masocialite chiya pamwe chete antika and inini vanoti anzi hey muno just because maona maititima uya vakajoina pano pana pamunhu wese anojoina ina ndinovenga hapana munhu wese anojoina pano hapana wandinovenga ini hamuna musha inoipejera meli ana Nigel hamuna anokuzivai pano tinyararire meli hakuziva imbwa dzevanhu saka musina kuedwa ndaedwa boss anondiziva plus ishamwari yangu idiot you don't want you mweya wekuda kuklema vanhu unomuziva meli wonta kuti meli tibvisire munhu ipeji rako here idiot ndauya pano ndobva kana ndakuda futi ndobva kana ndakuda handibviswe newewo uchingovukura uri muconversation meli bvisa munhu unobvisa ndiwa who are you gara zviya what's your name unoita nezvei unoda kuudza meli zvekuita unoita nezvei iwe Belinda unoita kuti mubvisei ozodi ndopagara pano zuva rese kana ndada meli ndikwidze ndotomwa zvijusi ndiri pana wada kuti simeli bvisai who are you iwe unotaura zvokuti hanzi ungandiudze zvokuti hanzi bvisai munhu who are you gara zviya unoita nezvei mbiri yako ndeipa peji rino mbiri yako ndeiya unoda kudzira meli zvekuitawo zvauri advisor wemeli nonsense idiot skebereshi hai man nemi comment section tai zvinhu zviri fair antika muri kuisa ruvengo muvanhu ndimi munokonzesa ruvengo muvanhu imimi nokuti munenge muchingolaika muchingodi pachikanganiswa vanhu munenge muchingokuzirira muchingodi panonzi varoenda kudza tisimuke tese ngatisimuke timite line up tese nokuti tese tiri varoi munenge muri muchikuzirira vanhu vachituka vanhu vachitesi vachidi muchiomberera tichiunanzwa kumeso muchiseka muchidi hanti vazviona muri varoi nai she doesn't even know you meli uyu wanoswera uchiswera kuitira noise pano ipeji rameli harinonzi meli and crew ya pano papeji rameli hapana mbonzi meli and crew zvokuswera uda kuudzira munhu zvekuita ndiwe wakamubatsira kupaivhura peji wairepo nonsense rubbish mamweyo madhimoni wekuda kuti kana pachitaurwa zvinhu zvokuti vanhu vabatane unoda kuparadzanisa kana ndabviswa zvezvodi kana makumafira kureva mune muri papa muchiti mweri kana makumafira kureva kumune muchiti meli ngaende mahypocrites meli ngachiwa ngasavhisi nekuti munhu kuti zvakaipa meli wacho kana ane zvakaita isi kudhara nonsense toroma takabatira nyaya yekare yenguva yehondo ningirikini muchikuza asina nebasa rese masi bridesmaids evaroi kuda zvisina nebasa rese munhu atati vanhu ngatibatane kuseri kweghosti kune munhu sofi kuseri kweghosti kune munhu musanyepedzera zvanzi ghosti kughosti hakuna ghosti rakabvamuka kumakuva kuseri kweghosti kune munhu kuseri kweghosti kune munhu imunhu andotaipa kuseri kweghosti kune munhu anoenda kutoilet anodya kune munhu kuseri kweghosti ukawa ndichite ukuita ghost account kuseri kweghosti kune munhu can you imagine nzvoiri ningira hanzi makangofanana hamuwirirane zvichikonzerwa kanemi munodivhaidha vanhu kungomuka makuseni mamweya wedivision uri pamuri get out sisi meli makakanganisa makatoti makataura nyaya makazodai takataura nyaya papeji pangu inini mukatora nyaya mukanoisa kusinei neni andika papeji pangu mukatora inini ndimi makakanganisa mukaendesa kusiriko mukanotyisa mukataura zvamunoda muri kwamuri koko makudzoka moti simeni vakazokana analerato mahlangu simeni makatikanasa makazodaidza ngono wakandona ndakabvisa chinonyara ini wakandona nofunga ndonyara ini wakandona noona nditebe kunyara ini ndangopindawo ndichipenga yakaoma ini nhasi ndangomugoo ndichifila ndashaya pekupopotera ndangotiwo ndiuyepa anenopikicha ndakati ndigonomwe munhu muchati achindibvunza kuti picha iyi wakaiona ndikati ndamboona pikicha ini saka ini ndiri kuti alive yangu pano ndiri kuziva vanhu kuti pane munhu aiita basa rekublackmaila vanhu mene ndiri kutaridze ndakamutora picha mukomana wachoda ndiri kutadza picha zvakaoma uye bodo ndezveko ini mazano ndiri busy ndine mujolo mazano munhu wangu hadi ndakaudza kuti kana ndiri kuuk munhu wangu hadi muri kumujolo aiwa jolai aiwa jolai iko tiite sei nenyaya yacho mati ticontribute sei zvedu ini ndati masocialite tichatoita chigroup chokuti masocialite topinda ikoko tese then we make a way forward tochasei because this is zvanyanya ivi ngoti handioni do you know kuti zvekumafira kureva ka nene handizioni but pandosangana nazvo ipapa unotombodhumana nazvo musitika one day
ungosangana nazvo kumagurupu WhatsApp group nandiko handiona have never been there because remember maiti gurupu rachivhurwa rakavhurwa chinzi rikuvhurirwa meni zvinetsa boss handitombooni zvaunoposta unozoona zvaunzwa nevanhu obva mazuva azvaiunzwa kana kuti iye Pamela kumessenger ndokwandaizona kuti nhaiwe kochi pandakanotendori izi satani singataurike naro ndakamboedza kuda kuti befrienda kuti pamwe kuda ringanzwisise but unongoziva satani ndisatani haafi akachinja kuita Mwari ndobanatongosiyana nacho otherwise hakumafa saka mainda kuinbox muchinzi mubvise mare information isabude mune nyaya yakati ndobva ndanyengerera iwe saka dai wambomira ndiri kushanda ndaenda nemareceipt ekuratidza kuti ona ndaita show ndaona ka 2000 ndapa nhengi ndichiripota kuitwa muranda maina nefeedback every morning ndaimuka kusendoti good morning Pamela, I'm thinking of you. ndakatozoona muchitaurinyaya bude kodi ikona ngochida kuti nyaya dzimbosapreswa but unotozoona kuti mai iko zvino iwai maititi I don't follow people musazvinetse zvenyu vanhu we handina nguva Mafira munoreva is too small for me asi Pamela udaro ungati celebrity rekurove kuzama rimuke makusengiti mamuka sei makadini asi zvakadira zvakadai iwe uye modo asi Pamela unoda kurohwa iwe ndaimuka ndoti warova zvonzikwa no kutongokufunga zvangu asi Pamela tambira unoganga une usinye chete munhu iwe une udati akuna kunyatsokuziva kuti mamuka sei marova ndandauya nefeedback kuti mazuva zvaapa ndakatozongotaiwa Pamela tamira kana zvakutotauya umire mukoti tione kuti kana mapika bins dzenyu maitika musatombomira kuti ibude ine mutauro yemutaure moganya dzenyu ailaigochani muye mutaure meganya yenyu kuti guys pane zvandakaita taurei moganya dzenyu ndotaipa maoko achibvunda nehara ndoti good morning ndaiti pame kuti zviite asi zvaingozobuda still. How are you Pam Matuzvi asi zvaizogobuda still zvakazongobuda ndakamubvunza ndikati ko nyaya yepa yauri kutaura iyi nditi hanzi ndakabviswa ningirikiri sikanzi aiwa ndadzima because ndakati chandiri kuzvinetsera pamunhu ichi anenge asenda apedza kuisa post yako odelete apa yatotorwa nevanhu saka chauri kugadzirisa chii nenyaya dzemari ndiyaipiwa list ndakati aiwa chiuya uende umire mukoti kana une mabhora chiuya umire mukoti parotenrwa umiririre Pamela chitofu chaicho chitofu Pamela chiuya utonga ndakachamuranda wake akambouya nenyaya yemufesi wangu chichi vanhu vari kuti zvakati ndikati Pamela kana zvezvo wangofunga mufesi wangu munhu ari private but kana wangofunga kubvondora bvondora ndikada kutombonyeba kuti asiri ndikada kuti murungu uyu akabva afumura nyaya dzacho svika zvakazondirambisa zvakandisiisa here ndingori pano wandadzoka zvakare pamufesi uya ngoma ndiyo nyaya ukona wapara mura wese nyaya yako maiti tingogara watongouya kuti guys pane zvandakaita uzvitaurire wega usatombomirire kuti dzibude kunze uko but chandoda kungotaura panapa ndechekudai so guys mukangoziva kuti sometimes even if munhu ari public figure and ane mamwe masecrets ake anenge asiri comfortable kuti abude and then you go and dig deeper akusisiri kutamba. You go and dig very deeper kuti ndamawana mwenda kuinbox komunhu kunomutirechena kuti ndauya ndine nyaya dzako Pamela zvimwe zvinhu zvaunobuditsa izvi tinenge chida kuti urita privacy yacho sei iye achinodiginura nokuti ndado kublock yako wapinda muwafe yako oti handisi kuda kuidiginura anonoichera kudai unge mbambaira oiunza pamhene zvonzi vana keep private life inokipika sei pane muroya anonzi Pamela Tamira private yacho inobva nekupu achichera anonopinda nekune vakadzi vanhu achibvunzurudza kuti nyaya yenyu iri kutiisa kazvakazodii uchanorwachi I'm telling you
Hana saka haumiri Pamela hayo sange Francis kanyarra zvako. Pamela ndiye munhu asina chaanoziya. Izvezvi I'm telling you kuti 2 weeks I've been in UK mese pananga chiziya. Ndakati pfedi chingokupostira maphotos ndine masutu zvekare zvekuharare. Asi ndakati gweje muno. Ndichitodya zvangu zvandodya. Asi dai angari munhu anondiziva angadai neinformation ndakatozoona kuti maybe people around me vamwe vacho ndo vamwe vainompa information because vapa ndakascratcha vanhu meri ndakascratcha vanhu ndikasarwa ndofunga naKeti namai maketeni kungosana Keti namai maketeni kudai so kutadza kana information yangu yakambobuda dai aindiziva angadai akataura zviri kuitika mulife yangu izvo hapana chinozikamwa inongoriwo satani rinongoshandiswa weapon of mass destruction. Saka dzimanguva vanhu vava tinoisa mudhuze meli ndo vamwe vanoenda kwa tichiti tiri tosi ivo ndizvozvo obviously hapana kuti Pamela angave munhu kuti anopinda pese pese achinotsvaga achidziwa pane vanhu vanenge vari mudhuze anenge achitomupawo nyaya pane vanhu vanenge but mandisesa nhasi ava Pamela chitofu shuwa uri chitofu Pamela Giuta hanzi anopiwa nyaya information vanhu uri right Giuta iwe Evanesa shamwari zakaipa mfunge indakazozviona. Do you know kuti even pandausara nevanhu vangu ava ivava vanhu vangu vandiri kutaura Keti naningazi nauiko wasi ungamuti shamwari yangu here unopenga here wasi uri kumona ari mulaini reshamwari dzangu wasi is family uri kunzwa ende wasi hana chaanoburisa 2 weeks ndiri panapa hana Sofi ndakakuona paairport wakandiona kaSofi audze vanhu ava wakandiona rini dai panga pane magindagoriya mamwe andai asosiyeta nawo nyaya iyo yakabuda kuti aenda ndakatouya ndikazvinyarira zvangu ndikatanga kutoita maraunzi angu ndiri muno ya mapanyaya dzemafriends chokwadi panobuda zvinhu zvakawanda handatoziona vanhu vari mudhuze newe vanenge vachipa munhu zvinhu even pachi but iko nezvi ndakatozviona kuti bva pandakasuzumura mukutsunzunura kudai so even kusataura ngwere kana ndakwira ndakwira dzimwe nzendo taurai madzoka vedu because zvakaoma uye bodi but haiwa regai tione kuti tingaita sei because zvimwe zvenga isatirambe hedu kuti anenge achipa entertainment kuvanhu achidini but sometimes kana zvinozozera zvokuti pakunoti mama mukasei ndauya neupdate nefeedback kuti nhasi vanhu vaya vazodai kuti nhasi ndasvika apa nhasi ndadai nekunyora nyaya dzisipo ndatora ichichi wokuropa neichi zvinhu zvisiri izvo then pakanganisika ipapo inatime yakuwa vanenge vachitobada makuwa acho but matozorora zvenyu imi anambwa imi ya wasting your time ingirife yenyu haina chainotombotibatsira nacho kutozvinetsawo izvo zvinenge uchibaya nekagunonge kachachikoka chavabayira and then what will it change? Nothing. Nada. Zvakaoma. Comment section this time ndakadzidza ene mazaro ndakuita one man band. Maplans angu ndakatozvidza because vanhu vepaFacebook unoti munhu asitoda progress. Ende vanotosvika kwese vana Pamela Tamira variko ka even kuma home office uku vachinyora maemail efake ekunyeba. Hey, vachinyora zvekunyeba vaida kusuppressa vakafunga kuti ndipiwe visa. Vanhu vevisa vaya vakazodedzwa kuinterview kuti chiko chinomboitika nevanhu kunyika kuzvishoresa semaZimbabweans. Unozoti unobvunza kuti but why people of Zimbabwe are like this vanenge vachinyora such letters dziri gross mail dzekuti unoseka kuti vari kureva ini here kana vari kureva ani kungoti ndisapiwe visa kuti ndisauye munomu kunge nyika yacho ndeyababa wavo kuti vari kunyora vari zvimanoni ruvengo rwachona runozoita serious runozoita it becomes too personal ruvengo rwachona runopesera rusisiriro rwokuti tinoda kudzingisirana mabasa tinoda kuzosvika ipapo runenge rusisiriro it becomes too personal. Inini vakatondipromota ine ndakafara unoziva kuti ndikudze mail kana ndisina kana do you know ina handina kana shungu yekugara muno muUK. I come here and go even ipapa ndiri kuuya ndichadzokera very soon ndenge ndichitodzokera handina that thing. But do you know ndakasvika pakunzi nevanhu vekuma-home office do you know kuti neruvengo runoitwa nevanhu pamusoro pako tinotokuprotecta ndikati hakani ndinofarira Zimbabwe yangu zvakadaro. Vanhu vanenge vachifunga kuti vada kukusuppressa vasingazivi kuti utopromotwa zvokuti izvo zvino kada kunyatsokuchema chaiko ndoswera ndamucancel house ndakati gara rimwe gumboko rimweko ndichiimbomira imboadressa ichi kudai ghost kuda munhu amene aripi uya anonzi mwana waMaria Melly and Zuva you owe Madam Boss apology but vanhu vacho
Kwaichi, but what apology do I owe anybody? I don't owe anybody any apology. Even I said what I saw with my own 2 eyes. I never posted any picture. I saw what I saw, and then Murukujineta imini, but it's when I was Zibachokwadi, Mukujineta was my bridesmaids in, but it's when I knows the truth. And I said what I saw with my own 2 eyes. What is your kujwa? What is your kunyepa? I'm not thinking, which is the kunyepa. Uramba chidzosanya yaiti kuti iwe tabe tingotaura kuti uwane content yekuti utaure zvazvo ina handina kuudziwa nditauri makwai with my own 2 eyes with my own bvunza madam bosi wacho kuti kuna 1 past 1 am handina here kusenda message pafoni avigwa ndakati ndiri manager wavo fona wabvunze ndobva ndingaita zvinhu zvoku 1 am ndiri kubhawa apology my foot unoona ndiri apology yechi pane ndakanga sena ndiomeri nesorini ndizoti ndakanya but ndizvo ndakaona ende ndichapana panhambo yainga kuzati ningi naningi ndakaifanira kuti guys pane zvinhu zvandaona gaizika ende zvakoma zvichabuda because zviri kutengeswa moga mukatenga kuti mazita mukatenga kuti mazita mukadii vamwe masichere saka ndibudisa wamhene zvakaitawo pedyo kwavo mene muri kumuigobva papi apa muri kundikwanisa papi mene muri kundikwanisa papi apa ndakaitora zita remunhu now that's not true. Home office didn't say that. Totonzwa kaneweka ndiwe unoshanda ikoko yezvo ndiri munhu kane home office yako wakamakazodini home office pa ndiri munhu wangu ati I'm here. Uya ari kuti hanzi Keti takazviona kuti mamusiri mese Keti akatosara uya kuZimbabwe kumba kwangu ndatoenda ende anambobvira udza munhu Keti akatongosvikowa akatongoti ngoma ndiyo sawira fambai zvakanaka ndatoenda ndo vanhu vekukipa kuti haatengesi kuti wazoita movement uchidini uya utora zvo home office munozvinetsa you are full of enough for nothing izvo unenge uri muUK hauna kana bepa vamwe tangopinda ndaizvitirei kuti iwe Keti wakana ndichinotsvaga vanhu wakona ndichida kunotsvaga vanhu handina kutsvaga munhu inini ndakazvigarira pandakazigarira people came to me ndaizvitirei kuti nokuti ndimi makataura zita remunhu wenyu ndiani handi ndimi makataura zita mega ndini ndakataura zita remunhu hamusi makataura mazita mega makataura mazita mega naimi vanhu vandotyisa anomboshamseiko taira anongonzi ataurwe naimi anoshamsei timbobvunza kana achifanira kutaura nomwe sinongotaura 1 munofanira kutoda kutontyisidzirwe here inini handina hangu zvekutaura pamusoro pake bhosi inini handisi munhu anonyanya kuti atekiteki naye zvekudaro handitozivi kuti anenge achitei but kushamisira zvake zvekuti hangataurwa hashamisiri anototaurwa ende hapana chinoshamisa paari chekuti chingatobva tatovhunduka munobva matonzi yowe Melly nyarara vanhu vanoda kukondora vanhu semaremote vasina kundikondora because inini pandakauya izvi ndichitoita mweya yangu machitika handina kutaura any zita and it was I was just telling people kuti kune video riri kutengeswa uko zvakangodai handi ikangopera panapa kozoita umwe mwana anonzi ndodowo akunonditi akunoita SIS akunopinza zita rangu SIS makazoita live makandidisappointa ndo pakatangira nyaya yabva yatsviriridza yabva yanzi Melly yabva yazoti hamene mapicture kwari kundepi ari kubuda meno zviri kubuda murishevu zviri kubva nekupi video yacho ndeyei hanzi ndeyei naimeli timbotaura zvevideo handeyei metiti zvakaoma neno mavideo mastreet video yacho iri kupiko neno mastreet mayakudzwa ine comment section iwayo video yacho ndeyeiko video yacho imi maititi unoona zvoita kunge zvotozoita kunge munhu wauya zvotoita kunge munhu ndauya kuzotaura munhu kana kuti ndauya kuzodina ndauya kuzotaura munhu I don't hate maititi I don't hate Tyra mugare makazviziva imimi team muri mucomment section hapana shamwari yangu but hapana wandovenga vese are not my friends vese are not my enemies mugare makazvinhu zvokuti munozoenda kuside munoti kuti muvengi wako muvenga ndivenge munhu hapana ndovenga akaita chakanaka uyu congratulation Melly tena akaita chakanaka congratulation chinda chakadaro imi ndimunoda kuvenganisa vanhu imini ndimunoda kutovenganisa vanhu imini hanzi video racho riri rakaita seku imini yacho akandizivi maititi zvemavideo ari kungotendera mastreet I don't know kuti video riri kungotendera mastreet riri kupi tipeiwo katimboona ina handina video racho namaititi saka vaiita vanhu mucomment section umu ndovaitiwa nevideo mucomment section ida kuti ndakariona pavanhu handina maititi ndakatotaura izvi panapa ndakaona ndikatotaura kuti nhai mufungika zvinoitika panyika zvakaoma vanhu vanoblackmaila vanhu vasina kana nebasa rese vakomana vasina kana nebasa rese vasina kana nebasa
ndozvandakatotaura. Nenguva yakazopinda zita ramene kusvika patopuka, une mapikicha akubudiswa musingazivika, unoshaya kuti haufa. Kuti zvazvati zviri kufamba sei? Stave ndatokubhlokera izvozvo. Ndatokubhlokera izvozvo uri benzi. Volume yenyu yaenda maititi. Hamuna volume. Hamuna volume. Volume gone. Volume. Volume. Volume yaenda maititi. Volume yaenda. Volume yamaititi yaenda. Volume yaenda. Volume yaenda. Volume yaenda guys. Volume yaenda. Volume yanga yatisa. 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 Volume yanga yaenda. Muri kundinzwa here guys? Muri kundinzwa? Chokwadi my case. Chokwadi chacho, you are only loyal to your entertainment is true. Very true. Very true. Muri kundinzwa here guys? Can you hear me? Can you hear me guys? Can you hear me guys? Muri kundinzwa here guys? Okay, hands to kunzwa. My volume yave yanga isina sanzwiki yamaititi, that's why I had to drop here because anga sisina volume. Animaona anga sisina volume. Asina volume. So kune vanhu vanenge hey Smelly wakazodai hey Melly wazonyadzisa yeo. Uri kuona ndichinyara ipa ndakadai so ndichinyara zvinhu ndakaona nemaziso ndonyara icho chandakaona. Munhu ndinonyara icho chandakaona. Muri kuramba muchingotera nyaya idzi munobva mada kutizoita kunge tinovenga vanhu, kunge vanhu vanovengana, kunge vanodini. Munomboziva kuti hativenge vanhu. Munomboziva kuti hativengani. Do you know kuti hativengani? Munomboziva kuti hativengani here? Do you know kuti hativengani? Hativengani zvachose, but munoda kubva mavenganisa, mubva mazoti ndingakazodai. Anditika havasi mafriends angu and havasi maenemies angu kana ndakazvimirira inini guys. Inini ndakazvimirira standing for myself. Anditi timu iri havasi mashamwari angu, havasi maenemies angu. Your Bridget baby, I have to explain to you. Pandakaya pana panichitaura, nepandakaenda kuinbox komunhu chinotaura nyaya iyi ndaitaura naye ndaitaura zvindopenga. Iwo uri follower, you're just a follower, a fan. And pandakapinda inbox na 1 a.m. were you there? Ndaitaura kuti chiisha ndaitaura pasina chiripo. Ndaitaura kuti uri fan, you are a fan. Uri follower. Nyaya yakaitopera kudhara murama muchingoimutsidzira. Muchingomutidzira, muchimurida kuti muraramba chingotaugwa ndimi. Muda kuti aramba chingotaugwa ndimi. Nyaya yakapera. Tikutoadhisa zvimwe kuti musaramba muchikuchidzira nyaya muchitaura zvinhu zvisirizvo, muchitaura muchibatanidza zvinhu mapikicha tisingazivi takabva nekupi, muchibatanidza zvinhu zvisirizvo. Musadaro. Ndonyaya yatatafambira kuzotaura pano, makutaura nyaya dzisipo dzisinei nenyaya dzatatauya kuzotaura panapa. Musadaro so. Munoda kuvenganisa vanhu, mubva mavenganisa, mubva masvika pasiripo, munorwisanisa, dai momhanya, munodai muno zvinozonyanya. Muti vatiri varoi asi nemiwo muri varoi. Nemiwo muri varoi.
tiri vanhu venyama guys, we are human beings tese, tiri vanhu venyama, tiri vanhu venyama, tiri vanhu venyama. Handitika tese hakuna munhu wesimbi, tiri vanhu venyama guys, tinotori nemaflaws, tinotori nemamistakes atinotogona kutoita. Handi maona chaiwo chaiko muchazogona taura zvinhu zvinenge zvisina nebasa rese. Nyaya iyi yakatotiperera kudhara, isu kwatiri yakatotiperera kare. Nyaya iyi hatichina kana basa nayo, ndimuramba muchingoidzosa, muchingoitenderedza, muchingodzosa mutushe kuti mapindwa nei. Munongorwa panhu pasina nebasa, muda kudhusa nevanhu pasina kana nebasa rese. Munouya nemazita, taura ndinhingi, taura ndinhingi. Even for me to keep quiet, it's because I did not want it to escalate kusvika pazvavi. That's why I kept quiet. Nezvezita handina zita randakataura remunhu, handina zita randakataura remunhu. Then vamwe vakazoteverawo vachitaurawo zvavaitaura, kwavainyora nekwavaitaura, vakatanga kutaurawo mazita zvisinei naMelly. Inini pana kana kuti 11 ngapera pasina zita remunhu randataura. Now makuti tek. Munhu say angry face funga I don't know what schedule nekatapedza pano. Ite kangwa ndikangotaura nyaya live yekuti guys mufunge zvikangoperera ipapo. Handina zita remunhu randakapesana kuti because ndatsika tombodi zvisvike kwese ikoko kasazosvika kwazazosvika zvasingapangi kutosvika ikoko. Ndichingopedza vamwe vagamira vakuita malive kutora mazita vakudii yatozonzi Sisi Melly wakaita live vanombotaura zita remunhu. Zvegodha sati ratanga zvichatanga 10. So guys, yakatanga kwandodofunga akondo alisi indakazvita nyangu ikapera pano zvakanaka ndisina ikatozvipera vanhu tikangoseka zvikapera. Ndiwo ndakutegwa pandodoko toda kutitega Sisi Melly mukazodai Sisi Melly. Ndakunoda iso ndione yesvo. Makandidisappointa Sisi Melly makazodai mukadi makafunga kuti like ndopakapinda zita rangu ratotanga. Ana praise madi mambomira, ana praise chipanga mambomira, mbomirai mumbonyarara, imbomirai kutaurisa, imbomirai gaiti nyarara, imbomirai kutaurisa, imbomirai munoumana. Ini ndikatotaura nyaya yangu ndinotofamba nayo kumagumo ende ndinotomira pairi zvapepesira. Ini yangu nyaya ndikatoitaura nditaure nyaya yekuti kwai ina nditi zvemakuwa kaikuti ndanzwa kuti kwai makambona ichita nyaya dzemakuwa yekuti ndanotsvaga nyaya dzemunhu anodzana kubva pano. Ini zvandinenge ndaona nemasoro zvandinotaura. Kwai people thought you knew because you're close to Zuva. Chero dai ndakanga ndodana kukwana, chero dai ndanga ndiri close kuna Zuva, handika pane dzimwe nyaya dzekuti obviously Zuva cannot tell me everything. Handi munoziva cannot tell me everything. Ndochokwa chamufa kuziva 1 2 anogona kutondudza pamwe akatondudza pamwe nepasipo zvinogona kuitika kuti anogona kutondudza ondudza nepasipo. Handi munoziva. So plus iya nenyaya dzake kana nyaya dzake anomira ega nenyaya dzake. Handi munoona mira ega nenyaya dzake. Ina handingamiriri nyaya dzazo because handidzizivi paunenge achita nyaya dzake ndenge ndisipo. Handi kana akati ndikuenda kuchihure ndinenge ndisiko, handitika haangazondiudzi kuti ndasodai handingazvizivi. Saka munhu anozvimiririra ega nyaya dzake. Handi muri kunzwa. Handina content yekutaura makuwa ini, handina kunende kuti the reason why tinofara zvako ndisina kana mbotaura nezvezita but inoziva zvinhu zvacho zvakangoenda out of hand. So zvakangoenda out of hand nekuda kwandodo uyu akangozoenda nobaira ikatati zvakangoenda out of hand with I did not nditoseka ngoti yesvo ndopasazosvika apa. Quite to prove my innocence to who? To prove my innocence to who? Who am I supposed to prove my innocence to? Who is God? Who is God? Why take a video to prove your innocence? Who am I supposed to prove my innocence to? Are you for real? And do that and zvakatobudirira
zvakatoita ndodo akatondivengesa zvokutodaro zvaakaita zvakatobudirira because yakabva yatwista zvakabva zvatwista ikasara yayangu. Hanzi ndodo uyu I have audios akati Melly Asiria akandiudza but anisa sold kuti chite. Amen guys, but inotambika ibo guys. Pamela Tamira tapedza edu unorema wena ungapinzisa munhu muinbox kuti sorry kuya neupdate every day. Auri chitofu chemarasha chitofu chaicho chekuhwange chacho ndo chauri nhasi ndazoseka nhasi shuwa Bridget Bepe ndiye munhu akazita kuti zvisvike patasvika nhasi papasina kana ndoza pandakasvitara zvatangosvitara zvikapera zvikatopera pana munhu akamboita basa nakana kudiva navangoti zvikatongopera ndione yezvo ndakutegwa yatove imwe iko zvino yazove nemavhesheni akawanda yazotwistwa manje this time yazotwista zvemashuwa ende yazotwistwa but mavidhios angu aripina ndachandakadelita my videos are there. Andika musati matanga kungodii nekudii mboenda munofollowa mavidhios aya munotarisa munoteerera muzonokomenta mapedza kuteerera because zvimwe zvachona hazvisirizvo handizvo umwe anouya achikubvunza kuti madima nona maitoko ina ndina kuya pano ndichifambira nyaya iyoyo ndakaitwazi yakanyaya yakazongopindawo mundariro andika handina kuya pano ndichiya kuzotaura kuti ndauya kuzobaya live button because pari kunzi panete ndakatotaura senyaya because ndaitongopa update yezvakanga zvaitika chiti guys pane nyaya dzangu dzandakabura ndandaburawo nyaya dzangu kaini saka ndaitoti ndauya kuzozvirevera indanoona live the live is there nokuti ndikupe feedback iwe usina kuona live based on makuwa ndo makwai atitichitaura yaya ndo makwai atitichitaura ekuti uri kuti kwai zvakati ivhidhiyo yacho iripo haina kudhilitwa uri kuda uchindibvunza vhidhiyo iripo tanga wanoona vhidhiyo wozodzoka nequestion because zvinonetsa kuti ndikutsanangurira zvinonetsa kuti nekuti uri kumhanya nezvawaona kumastreet asi vhidhiyo riripo raunogona kunoteerera unyatsokukonkluda nyaya yako zvakanaka. Kwai paapu penyu paapu pangu papi uri kuona zvakaitika picha yatogwa iyi anditi picha iri kunzi ndeyemakore anditi chitenderera saka pane munhu andaitaura naye nchitadza saka ndikuti kune madiaries mina nditozive machats handika saka ndikuscrolla pamachats emunhu yandichitaura navo handi then this person anga akamboti makuseni achona angambotumira picha chinditi naipi Melly wambosangana nepicha iyi ndiyo here one of the pictures yawakaona mufoni chiti handiizivi handiwaona then ndikuscrolla ndichinda pandaienda then pakuscrolla papayana ndiri palive kandatoza vanhu kufoni kulive kanditi ndo pakangobuda kasnippet ndichitoscrolla ndo pakanokepchwa ipapo ndo chakanotogwa ichocho chakabva chasiya vasiya zvandandichitaura zvemachats andandichitaura nezvepicha ndandichitaura yembavha vakabva vanotora zvinhu zvisirizvo vakabva vakropa vakabva vabatanidza ndo zvinhu zvaitika picha iro ndikatone munhu yandimuzivi kuti ndiani handine nepicha randamboriona handirizivi conversation nditori nayo kainifoni maunogona kutaridza choti handimuzivi kuti ndiani picha randirizivi pandikushandisika natsvipa SIS MELLY vakaburitsa pikicha kupi hani mukuona mese mukutaura zvinhu zvamanzwa zvamusina kuona vhidhiyo iripo just go munoona vhidhiyo riripo just go and see musaita zvokunzwa kumakuwo kumastreet kwenyu kwamunenge muchasa ruvengo rwenyu kwai picha ndakarona 2021 you see muroi ndimai vako tanya rega ndibve ndatokubloka benzi remunhu right guys indakwindi iwe ana shumba iwewe siya nezvokungosira chikutedzana mapeji evanhu vasina basa uri kudei pano washaya zvokuita here mwana mudiki washaya zvokuita here mwana mudiki 12 nguva iko Juli 12 masikati ano here
maodri ndozvatichaita ana lerato hanzi vezera iwe lerato vezera rako vari kumabasa izvozvo mwari kuchikoro vamwe vari mudzimba dzavo vakarogwa iwe uri kungohura uchingofamba mastreet lerato mahlangu uri kungofamba mastreet uchihura vezera rako vane dzimba dzavo vakaroorwa lerato mahlangu vezera rako vari kufamba mastreet umo vachitsvaga zvinovararamisa vachidiya vativedzI nyaya dzepafacebook ndedzedu isusu chembere chanokwesha nhova vana zuva rovira tatokwesha zvemakuseni tozokwesha zuva rovira asi vezera rako iwe vari kutozama kurarama vari kutohasla havawanikwi pasocial media pamalive every time vamwe uchingofamba uchihura one uri kungohura one nhai lerato vamwe vako vari mudzimba lerato mahlangu vamwe vako vari mudzimba vari kufamba vari mudzimba vachitori mudzimba dzavo nevana vavo iwe uri kuitei pano siya machembere tikweshe titsvage vazokuti titsvage makasimu ekwesha nhova pano vamwe vako uri kungofamba uchihura vamwe vako vari mudzimba vakarogwa iwe uri kungohura uchingotedza maplatform all right guys, me going muzana ndakakudza kuti ndikudetoxa nditi ndikudetoxa zvekutodaro kufacebook ndozouya ndambodetoxa animaona ndakudzokera nodetoxa asi ndinenge chazombotidzokeika awani nenyaya yemagold anditika panyaya yemagold apa tikaitimboona kuti zvauya kana zvauya totangira ipapo asi chazo ndambodetoxa with all this negativity and toxic and what social media bombira timbodetoxa guys unotozopesera utove wakutove munhu usiri kutoda kutopesera ve munhu usiri kuda kutove guys nenyaya yekuti inenge wakutoita zvinhu sezvo zvandadoita pa the last 2 days apa guys the last 2 days guys ndatove apa it's sometimes it needs to be once in a week or one per 2 years animaona pa one per 2 years one per 2 years but guys I think I need to detox me go see you later gani bono kwesha vana idzodzo nhova idzodzo ndimbonyatsonokwesha vana nhova ndichikwesha vana nhova ndichiroya ndichikwira zvitisiro zvangu ndichikwira uko ndiri uko handitika hanzi mirai kusvika 12 ndozokudzai kana Al Jazeera yaposta inguva iko izvozvo inguva iyi guys zvakuda kutotanga here because zvatanga here guys inguva iko izvozvo aiwa ka 12 yatochaya guys 12 yatochaya guys aiwa reganimbodetoxa kufa ndopesa ndatove toxic zveshuwa ndozopesa ndatozove toxic zvekutozoroya chaiko ukana zvatombodai mbobuda I need time ndimboda time uko animaona andiseli navo mbouya hanzi natetenda 2 minutes left alright andiseli navo mbouya ivo ndimbodetoxa ndimbodeta kutovhara foni yangu mbodai mboita zvokuinda kuchechi kutonamata chaicho kutopinda pafasting guys because ndanda kutopinda pasiripo ndandizvidi ndochokwadi guys I don't like this but zvinotozongouya because sometimes zvinotozongouya I don't like it guys handidi musakangana kuti kana ukambobuda muzvinhu zviri toxic kana zvoda kutyada kudzoka zvinokudzokera times 10 saka ndiye ndisingatodi kwanzi namuchandisi ndatove inini handitodi manje muchandisa I want to detox handitodi I don't want and ndosaka ndatomufunga kuti mbodzokera pamberi pekutoti ndimbotodzokera pamberi paMwari kunoti Mwari ka I don't vambobvisa ndimbonyatso no handitodi zvachose handitodi zveshuwa Florence atana pabasa and he pushes us and we are tabvuma handika ndozoti paendoti but why so I need to detox guys ndokubatsai handika ndokubatsai guys love you guys